Nhasi ndambotirega ndimbosvika paNyamapanda border post. PaNyamapanda border post ndopandiri nhasi. Tikati timboona kuti zvinenge zvichiitika ikoko. Timboona kuti chiinenge chichiitika ikoko. Kuno kwatiri kuMudzi Rural District. Handiti Nyamapanda border post, it falls under Mudzi Rural District. Yes, so kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow on our Facebook page, Rakanzi Saint TV. Nchitoti zviri kudi muri yeZimbabwe kwese kwamuri zviri kufamba here. So Nyamapanda border post, Nyamapanda border post iborder rinopinda muMozambique handiti pamugano peZimbabwe neMozambique, but kazhinji zvakare rinoshandiswa nevanhu vanenge vachienda kuMalawi, nekuti tichingobva paNyamapanda tinobva tanopinda zvakare muMalawi. Ndo border post inoshandiswa nevanhu kuenda kuMalawi kana kubva kuMalawi vachiuya kuZimbabwe. So ndo patiri nhasi. From here kusvika muguta guru reHarare, in the capital city of Harare, pane exactly 237 kilometers. Pane 237 kilometers. Border Nyamapanda rimwe remaborders eZimbabwe, muganhu weZimbabwe neMozambique handiti. Pane rimwe zvakare rinonzi border Machipanda, tichazosvikako kwaMutare. kwaMutare. So nderimwe zvakare border rekupinda muMozambique rinonobudikira munana Manika, Chimoyo richienda kwaana Beira. So nderimwe zvakare remaborders emuno muZimbabwe randangoti ndinge ndinokuzivisai nekukuonesai. Ndoiziva kuti vazhinji vanogona vasingatorizive border post rino iri. Vazhinji vanogona vasingatorizive border post Nyamapanda. Saka sasekuru vevazukuru basa rangu kukuzivisai nzvimbo dzemuZimbabwe nekukuzivisai maborder post emuZimbabwe. So Nyamapanda ine malocations akasiyana-siyana. Anoda kuti ndingokuratidzai mbichana. Handei munozvionera.